vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndoda kureurura kuti ndakaromba, uye mukunoromba kwangu ndainge ndisingatozivi kuti ndainge ndichazoshandisa maparts omwe munhu uyo ainge akatopondewa zvake. Saka ndakati ndataurana nen'anga iyaya ndokubva ndazodhiraivha ndiri ndega ndichibva kuSouth Africa ndokubva ndazouya kuno kuZim, but I have since moved from South Africa ndava kugara kuno permanently here in Zim, ndokwandava kumanager mabusinesses angu ndiri. So mukoma ipapo mudzimai ndakatongomupawo zvimasili excuses and I then returned back to Zim. Iye ainge agara zvake zveZim ainge asingazvifarire, but nekuda kwekuti mari paakaona kuti mari yainge yawanda ndikabva ndamuudza kuti tinofanira kuti tinge tichidzoka kumusha, akabva azobvuma. So mukoma ndainge tiine n'anga yangu yandainge ndatogara ndichicommunicata nayo. Takacommunicata for a very long time kuzosvika ichindiudza kuti zvose zvainge zvava ready. Ndo pandakabva ndazoenda kwavari sekuru vaya. Saka mukuromba kwacho kwandakaita ndakapiwa musoro wemunhu. Saka musoro wemunhu uyu wainge wakaiswa mune rimwe zihari. I had to drive through the thick of the night ndichibva kwavainge vachigara sekuru vaya ndichidzoka muHarare. Mukoma, I was really scared. Hana yangu yainge ichita kubika manhanga. So ndakazoti ndasvika pamba ndikabva ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kudhiginura mubedroom. So I had already communicated with some guys, vakabva vazouya pamba vakabva vazotanga kudhiginura mubedroom. To my wife I just lied to her kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiisa brand new tiling mubedroom chete. Iye haana kana kutombogara asuspecta kuti ko baba ava, why is it all of a sudden vava kuda kungoisa matiling mubedroom chete, why not the whole house? So mukoma, vakomana vaya vakati vauya ndokubva vadhiginura floor, ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizouya at a later stage. Saka ndakabva ndazosara ndikachera deep into the foundation. So ndakati ndachera kudaro ndopandakabva ndazoisa hari iya ndikabva ndazotenga huku. Mushure mekunge ndatenga huku ndikabva ndazouraya huku iyaya ndokubva ndazodira ropa pamusoro pehari iyaya zvekare ndikabva ndazozvicheka nebanga sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodonhedzera ropa rangu pamusoro pehari, kuri kuudza mweya weuyo ainge arimo muhari muya kuti zvose zvaainge achazoda aifanira kuti ange achizoya kwandiri, not kuzodzokera kudare rasekuru. Ndainge ndava kuda kuti ange achindishandira uye ndainge ndamugamuchira, ndamupinza mumusha, ndamuita chikwambo chemumusha. Ndikabva ndati iye kana kuri kunzi akasangana nezvimwe zvikwambo zvemumusha ndainge ndichimupa mvumiro yekuti ange achizviparadza uye zvekare ange achiparadza nevaridzi vazvo zvikwambo zvacho izvozvo. Ndikabva ndati neropa iri rangu iri randakupa ndoda kuti unge uchirinwa ropa rangu, unge uchiwana simba, unge uchienda kunoparadza zvimwe zvose izvo zvauchasangana nazvo mudzinza. So mukoma, ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndafushira ndikabva ndatanga kukanya. Ndakakanya concrete ndokubva ndavhara ndiri ndoga. Throughout the night I was working, ndikashanda kusvika ndadira concrete iya, then yakazoti yaoma. Ndopandakabva ndachizodana manje vakomana vaya ndikabva ndati vange vachizodzoka zvino kuzogadzirisa, vakabva vazoisa brand new tiling. So mukadzi wangu iye ainge asingatombozivi kuti this is what was going on. Then ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth ndokubva ndatanga kuita mari dzangu. Ndakati ndaita mari, we then invested that money ndokubva tazodzoka kuno kuSouth Africa. Saka iye mukadzi haatozvizivi kutoti ndo dzimwe dzemhiko dzangu idzodzo dzandinoita. Ndinowanza kutaimira paya paanenge ari kuplot because anofarira sterek kupota achienda kuplot because tine maprojects edu. Ndingangoti ndine maprojects awo andakamutangira so as to keep her busy. Kuplot kwedu uko tine project yenguruve neproject yehuku, and not kana ari kuplot paya ndo pandinobva ndatenga huku kana kuti mbudzi. Ndinototora mbudzi iyaya ndobva ndatopinda nayo mubedroom. I then cover most of the stuff ndichitira kuti pandinozouraya mbudzi iyaya then
there won't be blood everywhere. Ndinobva ndauraya mbudzi iyaiya. Saka mbudzi iyaiya ndinoti kana ndaiuraya then ndinotoona ropa riyariya rinobva ratotanga kutonyura mumatiles zvekuti matile anosara akachena. Then kana ndapedza kudaro ndinobva ndazosiya door remubedroom risina kuvharwa. So on that night kana ndaita sacrifice iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunorara mubathroom. Then ndinobva ndatotanga kutonzwa kutoti munenge muine munhu anenge achifamba mumba. Mangwana acho makuseni pandinozomuka ndinobva ndatoona kutoti mbudzi iyaiya inenge yadyiwa yose including mabhonzo nemabhonzo, and handifaniri kuti ndinge ndichizotsvaira kuzosvika mudzimai wangu achizodzoka. Isu tine mutemo wekuti maid wedu haafaniri kuti ange achipinda mubedroom mangu nemukadzi wangu, but iye zvake anoti kana akashanda kuma5 anobva azochaisa. Saka paya paanenge achaisa kana ndiri ndega pamba ndo pandinobva ndazoita masacrifices angu. Zvino chinzwai zvavakuitika. Mukoma Nashi munhu uyu akabva azotanga kutaura neni because ng'anga yacho iyo isati yashaika yakandiudza kuti musoro wemunhu uyu nekuda kwekuti munhu wacho paakaurawa vakabva vazomubvisa rurimi rwake, saka haakwanisi kuti ange achizotaura neni, but akabva azotanga kutaura neni. Iye paakatanga kutaura neni mainge muri mugore ra2019 ndokubva andiudza kuti sha nguva yareba ndichingokushandira, ndinoda kuti unge uchindiendesa kuhama dzangu uye zvekare unge uchienda kunoreurura kuti ndiwe une musoro wangu. So far ndaurayirwa mwana wangu 1. Mwana wangu uyu akafa mainge muri mugore ra2019, but ini hangu handikwanisi kuti ndinge ndichienda kuhama dzake kuti ndinge ndichinoreurura because ndinotya kuti kana ndikagara ndadaro ndinobva ndasungwa because munhu uyu paakaurayiwa ndainge ndisipo, uye zvekare kuti nditoti akaurayirwa kupi handitombozivi. Ini chandakangoita ndechekuti ndakangotengawo musoro wake, uye musoro wake iwoyo ndo wacho wandinoshandisawo kuita mari. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hei zvakangoma hazvo vedu we, naimi zvamune zvivindi ya musoro wemunhu, kutopiwa musoro wemunhu zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndikudawo kuti ndinge ndichigadzirisawo manjuzu awo ari pandiri because akatokanganisiwa. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti inini pandainge ndichiri mwana mudiki vanhu vazhinji vainge vachingoti mwana uyu akanaka, mwana uyu akanaka. Saka ndakabva ndazototanga kutonyengwa nevarume vane mari apo pandainge ndichitori kuma11 years, and ndainge ndisati ndatomboziva kutoti chii chinonzi munhurume at that time, but because of pressure ndakazotanga kudanana nevarume apo pandainge ndiri kuma14 years. Amai vangu pavakazozviziva kuti ndainge ndava kutoziva kuti chii chinonzi munhurume, amai ndo pavakabva vazonditora vakabva vazoenda neni kumusha, but vakaenda neni kumusha kwavo. Saka baba vakabva vazonditevera, but vainge vatogara vatongoronga dhiri ravo baba naamai. So vakabva vazondibvisa kumusha kwababa vachitira kuti dzimwe hama dzababa dzisazozviona kuti there was something that was going on, because zvainge zvichitozivikanwa kuti pandiri painge paine mweya wainge uripo, because ndaiwanzokuti nguva iyaye kana kuchinaya ndaingotanga kungorutsa, ende nanhasi uno ndinosema kuti ndinge ndichitsika madhaga kana kungogara panzvimbo panenge paine tsvina. Saka vanhu vainge vachingoti mwana uyu ari kuda kugadziriswa, manjuzu ari paari. Saka ndokusaka zvinhu zvose zvakabva zvazonoitwa kumusha kwaamai vangu. Saka baba vakabva vazouya neng'anga yavo. Ng'anga yavo iyoyo yainge iri yechirudzi. Ndokubva ndazotorwa paya takabva tazoenda kune rimwe dhamu. Takati tasvika kudhamu kuya then ndobva kwazotanga kuitwa chivanhu chakaitwa, but mushure mekunge paitwa chivanhu ndakabva ndaona chamupupuri. Ng'anga iya yakabva yamhanya ikabva yatora imwe hari ikabva yazotanga kudana chamupupuri chiya kuti chinge chiuya, chikabva chauya chikabva chazopinda muhari muya.
saka takabva tazodzokera kumba kwasekuru. Usiku hwacho ndakangorara ndichingorwadziwa because ndakabva ndazotemererwa nyora idzi mukoma ndakadzitemererwa mukati mematama esikarudzi yangu, zvekuti kana ndakarara nemurume kana akazoda kunyanya kucherechedza kana kuri kunzi anenge ari munhu uya anenge achifarira kudya sikarudzi yangu, ndopaanozoona kuti ndine nyora dzakawanda dzandakatemererwa mumatama esikarudzi yangu, ende ndakarwadziwa musi wacho iwoyo. Saka mukoma ndakati ndichitemererwa nyora kudaro ndakabva ndatoona njuzu iyoyo mukoma yakatanga iri chamupupuri ikabva yabuda muhari muya ndokubva yazouya ikabva yazopinda mandiri. Njuzu iyi mukoma inotogara munyora dzacho idzodzo. Zvino mukoma ndatambudzika, ini handidi kukunyeperai, ndatambudzika. Sometimes kune umwe munhu, so kune vamwe vanhu they might find it to be very interesting kuti I am someone who only attracts men that have a lot of money, but ndaneta nekushandisiwa because njuzu yacho iri pandiri yakapanduka. Zvainoita mukoma ndezvekuti let's say kana ndikasangana nemi ndobva ndaona kuti mune mari, then kana ndikangokutarisa iso ndinotoiona njuzu iyeya inotobuda mandiri yobva yauya yobva yakupfekai. Saka kana ikangogara yakupfekai munobva matondinyeng'a, iniwo ndinobva ndabvuma, tinobva tatanga kudanana apa. Imimi on your side rudo rwenyu rwamunenge muinarwo kwandiri munenge muchitokontrolewa nayo njuzu iyaya. I have slept with several men zvekuti murume ari pamusoro pangu ndinotoona murume uya asisina makumbo but anenge atongova nebesu like ava kuita kunge hove. Ndobva ndatoziva kutoti injuzu iyaya iri kutonakidzwa nekuita bonde neni. Saka njuzu iyi manje inozoti kana tadanana paya then inobva yazotanga kusema murume uya, but this will be after murume iyeye wandinenge ndichidanana naye apera mari. Munoziva kunonzi kumupedza munhu mari, ndinopedza munhu mari. It doesn't matter and it does not matter kuti unenge uri emillionaire here, ndinokwanisa kukusiya wava nezero bank balance. I have dated a lot of guys, amai vangu nababa vangu ndakavaitira zvinhu zvikuru like kumba uku baba vangu vakasvika pakutenga truck nemari yangu yechihure yandainge ndichivatumidzira inini, but this spirit it is now controlling me. Dzimwe nguva so ndinotongonzwa mweya wayo uchinditi ndoda kuti unge uchimboenda kuchechi, ndinozotombozviudza kuti what I am doing it is just satanic because ndakatomboteerera mweya iwoyo ndobva ndazoenda kune imwe chechi. This was the first day ndichienda kuchechi kuya but mweya wayo wakabva wanditi ndoda kuti unge uchienda kunogara kumberi, but I could not sit in front because the front row ndokwainge kugere my elders. So ndakati ndakagara kudaro ndopa ndakabva ndatanga kunzwa mweya wainge uchinditi dana madhimoni anokonzeresa chihure, ndokubva ndaita sekudaro mukoma. By the time that I stopped going to that church ndainge ndarara nevarume vakawanda including the pastor, kuzotonosvika ndichizonoita threesome nevamwe varume vemuchechi imomo. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Takafurirana inini nemurume wangu kuti tinge tichichekeresa mwana wedu uyo ainge ari zai regondo kubhizinesi redu kuti ringe richifamba. Iko zvino zvitava nemari yakareba asi mimba manje iri kuramba kubata. Zvakaitika mukomana wacho ndezvekuti kuarea kwatainge tichigara kwainge kuine imwe ng'anga iyoyo ndiye muno muSouth Africa and ine mari. So murume wangu aigara achingoti patinenge tichidarika napo pamba peng'anga iyaya aibva ati ha, isusu vanhu varombo takapusa. Ndaibva ndamuti neiko murume wangu? Aibva ati tariraone kuti vanhu vane mari ndo vanomhanya vasingarari vachipinda mudzin'anga kuitira kuti zvinhu zvavo zvinge zvichivafaira. Apa isusu tinenge tichingoti Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, apa uchihaura nenhamo. Saka murume wangu one day akabva azodzoka akabva azondiudza kuti ainge atongoriska akabva apinda pamba peng'anga iyaya. Saka ng'anga iya yakabva yazomuudza kuti zvainge zvichida kuti ini ndinge ndichizovapo. So ndakabva ndazoenda kuya
tikabva tazobhadhara zvekare imwe 500 because murume ainge abhadhara 500 tikabva tanzi tinge tichiwedzera yedare. So takati tabhadhara mari iyaiya ndopatakabva tazoudzwa kuti murume wangu ainge aine chipo chekubata mari but ainge akanzwirwa godo nevamwe amainini vake because inini vatezvara vangu vainge vaine barika, vainge vaine vakadzi vakawanda. So murume wangu anzi ainge akaroyewa achiri mwana mudiki, saka kuti iye ange achizoita mari muupenyu hwake hanzi zvainge zvichazonetsa. Tikabva tati zvino toita sei, ndopatakabva tazonzi kana tichida kuita mari taifanira kuti tinge tichizochekeresa mwana wedu. Saka n'anga iyaya pakunotiti taifanira kuti tinge tichizochekeresa mwana wedu uyu wekutanga, tainge tisingazivi kutoti mhiko dzacho dzainge dziri mhiko dzekuti inini chibereko changu chainge chichazovharika. Takabva tazonzi mwana wedu taifanira kuti tinge tichiti ange achizouya kuno kuSouth Africa, ndokubva tazoita sekudaro. Mwana akangoti auya then tikabva tazoenda naye pamba pen'anga iyaiya, then n'anga iya yakabva yazopa murume wangu banga aya maokapi. Murume ndokubva azonzi aifanira kuti ange achizoisa banga iroro pahuma pemwana, ndokubva aita sekudaro. Mwana uyu akazoti ava kudzokera kumba akangotanga kungokomplaina, hanzi aingoti musoro musoro, ndokubva azoenda kuchikoro. Zvikoro pazvainge zvavhurwa akati ari kuchikoro kuya ndopaakabva azongodonha pasi akabva atanga kugwina achipupuma furo, mwana ndokubva atongofa. So mwana akati afa takabva tazoenda zvedu kumusha tichiita sekunge tainge tichitorwadziwa, but takati tava kudzoka kuno kuSouth Africa murume ndiye akabva azoti hazviite kuti tinge tichidzoka tose because vanhu vanokwanisa kuzonyumwa. Iwewe ita sekunge uri kurwadziwa stereki, chisara iwe wazvinzwa here? Ndikabva ndati hoi zvakanaka, ndokubva ndazosara. Murume wangu but paakadzoka kuSouth Africa, asi murume wangu paakadzoka kuSouth Africa akauya nevhu iro ratakatora paguva remwana wedu. Ivhu iroro ndo ratinoshandisa. Tava nemarestaurants edu awo anokwana iwo kuita matatu muno muSouth Africa but ndeye franchise, saka tinopota tichitora ivhu riya then tobva tazoenda tobva tanorimwaya. Hatimbotori ivhu rakawanda, tinongoita zvekutswinyidzira kudai then tobva taenda tobva tanomwaya ivhu iroro pamarestaurants edu, then vanhu vanobva vazouya manje vachitenga like no man's business. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini nemurume wangu takazvipa mission yekuti tinochengetawo nherera muno muSouth Africa. We are supporting a lot of orphanages, like vakadzi vaya vanoti kana vazvara vobva vati havade vana vavo, saka hanzi we are supporting a lot of those orphanages. Vacho vaya vanozotora vana vanenge varambwa nana amai vavo. Hanzi we just do this so that I can feel better. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa.